Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tongoti kisimusi sifikile. Kune avo vanoda kuti tumira mari dzema Christmas box tinokwanisa kungokupai namba dzedu dze EcoCash. Regai tibva tapinda muma confessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi elo mukomanashi, please hide me. Ndiri musikana ane makore 24 ekuberekwa. Ndine umwe mukomana wangu wandiri kudanana naye. Mukomana uyu ari ku South Africa, so iye ari kuda kuzouya kuzondibvisira mari pamazuva iwawa anotevera. Ma preparations ose eroora day takatoita. Mari yedheko ainge akatumira, but ndakabva ndapa mari iyoyo kune imwe boyfriend yangu iri kuno kuZimbabwe because mota yake yainge yaita breakdown. Saka mukomana wangu uyu weku South Africa ndakabva ndamuudza kuti mari yawatumira yakashota, iye akabva atumira imwe mari. The truth is inini mukomanashi, mukomana uyu weku South Africa ndava kunzwa kuti handichamudi. Ameno kuti why? Kutaura kudai nditori kumba kwe umwe murume uyu akangondinyenga pa WhatsApp, tikabva tatoronga kuti tisangane. So patakazosangana akabva angoti let's go to my place. Inini handina kana kumboramba. Apa mukomana wangu uyu weku South Africa ari kusimuka nhasi achibva ku South ikoko, but yet inini kunoku ndiri kuita zvevanhurume. To tell you the truth mukoma, I am thinking kuti mukomana uyu kana akangondiroora, then vabereki vangu kana vakangodya mari iyoyo, inini ndichangogara naye kwemwedzi ndobva ndatomutiza, because I feel kuti I am not ready kuva mukadzi wemunhu. Chinonyanya kundibohwa pamukomana uyu weku South, munhu asina kana romance. WhatsApp chaiyo haana, social media haaiti, chake chaanongoita kufona chete. Izvezvi tatova ne7 months since takadanana, asi paakauya kuno kuZimbabwe haana kana kuda kumboita shungu dzekuti arare neni, haana kana chaakaita pandiri. Akati anozoita sex neni kana ndava mukadzi wake, but ndakamuudza kuti inini handisisiri mhandara, ndine mafeelings anoda kugutswa nemunhurume, but iye he ignored zvese izvozvo. So ndakazopedzisira ndaita boyfriend, but the problem now is handichakwanisi kuti no kana ndikanyengwa nemunhurume. Foni chaiyo I am planning kuikanda mumvura musi waanosvika, because vakomana vandiri kudanana navo vakawandisa. Mukomanashi, please help me. Ndakasvika pakuita sex neumwe mukomana anoita zvechihwindi kuno kwatinogara. Apa sex yacho takaitira mune chimwe chikombi chisingafambe. Chikombi ichi chinogara parengi, saka hwindi uyu akashaya kwekuti tingaitira sex nekuti zvibhonda zvaiva zvakazara murengi. Saka iye akabva ati kuitira murodhi hazviiti, so takazonorara muchikombi ichocho. Mukomanashi, kana ndikakuudzai kuti ndakarara ndakafuga magumbeze ainhuhwa zvisingaiti, but ndiri munhu anobva kumhuri yakabudirira. Then mangwana makuseni hwindi uya patakamuka, iye paakanditarisa kufesi kwangu akabva ashamisika kuti kosei wakasarudza kurara neni nezvauri izvi. Inini ndakabva ndamupindura rafu, ndikabva ndati zvese zvatakaita zvakatovharana, ndikabva ndatomubloka. Zvinhu izvi mukomanashi zvandiri kutaura hazvina kana 6 days zvaitika. So kuzosenda message, it's because I have repeated the same thing again. Ndakangonyengwa pa WhatsApp ndikatobvuma. Now ndatorara kumba kwemurume iyeye. Apa zvava worse, nezuro wacho ndakamuti visa protection. I feel like I am losing my mind. Please mukoma, post for me ndikwanise kuwanawo help. Ndiyo yanga iri confession yabva kune mwanasikana uyu. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi muri seiko mukomanashi, please hide me. I am a man ane 27 years dzekuberekwa. Ndinoda kureurura kuti ndakadyisa tete vangu inova hanzvadzi yababa vangu, masperms angu. Mukomanashi, inini ndakakura ndichigara natete ava nekuti vaiva teacher. So baba vaida kuti ndigare ndichiitiswa ma extra lessons natete, but tete ava vaindibata semuranda wavo, zvekuti ndakasvika pakunzi nevana vatete uri garden boy wedu. Saka ndakazoti ndapedza kunyora form 4 yangu ndipo pandakazotanga kudzidzira kuita chimhandara maoko, but ameno kuti ndakazofungei ndikabva ndatanga kuti munhu wose paanobuda pamba, then kana ndasara ndiri ndega ndaibva ndanotora toothbrush yatete mubathroom ndobva ndaita masturbation. Ndaiti kana ndava kuproducer ndaibva ndazadza masperms angu pa toothbrush yavo ndobva ndaidzosera kubath. Apa tete
chete munhu wekuti aingoti kungopinda mumba vachibva kubasa vobva vageza nekukwesha mazino. Ndaizoseka kana vabuda panze apa vanenge vakaruma toothbrush yavo apa vachindibvunza kuti sei yadhi yakasviba. Mumwoyo mangu ndaingoti ari kunaka here maspams, but now that ndakura I know kuti what I did was very wrong. I hope kuti nerimwe ramazuva ndichazovakumbira ruregerero. Please mukoma Nashi, notify me kana maposta. Ndiyo yanga iri confession ya Haidi. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi Elo Nashi, please hide me. Inini ndiri murume ane makore 30. Ndinokumbira kuti uvige chiso changu. Confession yangu ndiye kuti ndakaisira musikana wandainge ndichangotanga kudanana naye sleeping tablets, ndikabva ndamuvharira mumba mangu ndichita bonde naye, asi iye ainge akadhakwa nehope zvekuti paakazotanga kuwana simba rekumuka neniwo ndakabva ndanyepera sekunge ndaiva nehope dzisingaiti, zvekuti ndakanyepedzera sekunge ndaisakwanisa kana kufamba. Akabva ati usazvinetsa, sara hako wakarara. But haana kuziva kuti asati auya kumba kwangu ndainge ndatenga sleeping pills ndikamakuya ndikazomupa glass refruit juice rainge riine powder yemapiritsi iwawo. Saka akati anwa juice riya haana kana kutora 10 minutes ainge atofa nehope. This is my confession mukoma Nashi. Ndiyo yanga iri confession ya Haidi. Regai tibva taenda panya yedu inotevera. Hanzi Elo admin, please hide me. Ndine big story inondirwadza. Ndinokumbira rubatsiro. Ndiri musikana ane 23 years. In 2018 ndakadanana nemukomana aiva ne 22, now ava kuma 27 years ikoko. Mukomana uyu ane mari dzake, anoshanda kuAmerica zvemakompyuta. Takadanana achindiitira zvose zvandaida, zvaakandiitira zvakawanda hama dzangu. Aiva akaronga kuti azondiroora muna 2020, akanditengera mota ndokunditoresa passport. Manje ndakazodanana nemumwe mukomana wataipinda naye kuchurch. Then muna 2019 wangu uya wekundipa zvinhu aiva kubasa kuAmerica. So paakazozvinzwa kuti ndizvo zvandaakuita, paakauya kuZimbabwe akabva ati uya titaure nekuti zvinhu izvi zvinoitika. But akabva ati inini handichakwanise kukugamuchira kuti ndizviudze kuti ndichakuroora izvozvo maya. Manje pazvinhu zvangu zvose zvandakakupa nenhau yekuti ndinokuda handichazvigamuchiri, asi nhau yekundida no, chimbomira. Ndokubva adzokera hake kubasa kwake ndokuzondisira message achiti anyway usadzosera anything chandakakupa nekuti ndakuregerera. Manje inini ndakambozama kuita zvemasowe kuti andide zvekare, but zvakakona. Ndokuzoita zvekumusunga kuti nhengo yake isamira, but munhu uyu anoratidza kuti anonamata zvemashuwa, cause pese pandaiita zvemunamato aitonyora message obva ati regedza pfungwa idzodzo dzauinadzo. But inini ndaingoramba ndichiita zvemuteuro. Akazondiudza kuti okay, hausi kuda kuregedza zvauri kuita, ndava kuita back to sender. Ndokubva andibloka. After 2 months ndakatanga kuti kana ndikangoda kurara nemunhurume nhengo yangu yaishayika, kuita flat chaiko. Ndikafamba kunonzi zvamaida kuita kune munhu wamaidanana naye ndizvo zviri kukonzeresa. Ndatambura apa inini naye handisisina connection. Aimbosevenzesa account yakanzi name hidden kuFacebook, but now akatondibloka. Handichazivi kuti ndoitawo sei. Iyi ndiyo yanga iri confession ya Haidi. So zita remukomana uyu ranga riripo, ndazongoribvisa zvangu. So I will try kuti ndiva linke up together vakwanise kutaurirana. Regai tibva taenda panya yedu inotevera. Hanzi Elo mukoma Nashi, please post for me as Haidi. Inini ndiri mudzimai ane 36 years. I am married with 4 kids. My confession de iyi. Mukoma ini ndinogara muSouth Africa nemhuri yose. Tese tatova nema citizenship emuno. Murume wangu anoshanda pane imwe college as a principal. Zvakaitika my husband started cheating on me neumwe mustudent wepachikoro ipapo chaanodzidzisa. After I found out, ndakatsvaka vanhu vekuti vaponde musikana uye aidanana nemurume wangu. Musikana uyu wekutora murume wangu aigara pa college ipapo. Mushure mekunge atsvaka student accommodation akaishaya, inini ndakabva ndatsvaka umwe musikanawo pa same college ipapo, but aiva a bit close naye. Ndokubva ndamupa mari ndikamuti ati kumusikana uye girlfriend yemurume wangu awana imba full house, so anofanira kumuconvince kuti hande tinoshare imba iya. Musikana uya wandakabhadhara akaita sekudaro ndokunogara nemusikana uya. Zvadaro ndakabva ndachitsvaka vanhu vekuti vaponde musikana uya girlfriend yemurume wangu. Vanhu ava ndakavapa mari ndichibva ndaudza musikana
uya wandakabhadhara kuti akumbire girlfriend yemurume wangu imuperekedze out kana kwadoka. So she did exactly zvandainge ndataura. Pavakabuda akabva andiudza, ini ndokubva ndaudza mhondi dzandainge ndabhadhara. Ndakadziudza paiva nevanhu ava, ndokubva dzaenda ndokunoponda musikana uya usiku ihwohwo, ndokubva dzamuuraya. Pasina time ndakazonzwa zvakunzi musikana uya haachaonekwi, akatsvakwa for 3 months asingawanikwi. Ndikazonzwa musikana uya wandainge ndakabhadhara ava kuti hama dzemunhu uya dzakauya dzikaita chikaranga mumba maigara mufi. Hapana kutora time achizonzi ainge awanikwa. Ndikabva ndadhiza mapurisa nevanhu vekumochwari. Vekumochwari ndokutora bhodhi yemusikana uya ndokunoiviga pamwe chete nezvimwe zvitunha mugomba rimwe chete. Nyaya iyi inyaya yanetsa for a very long time. It seems hama dzemufi dziri kuramba dzichifamba because zvandakusangana nazvo ndinogona kutopenga chaiko. And also that girl wandakadhiza anogara achifona every day complaining kuti haasi kukwanisa chero kurara ari kuona musikana uya akapondwa usiku hwega hwega, achimubvunza kuti ko wakandiurayisirei. Apa anenge achiyerera ropa kubva mumusoro akatsvuka ropa kuti piriviri. Same nezvandiri kuonawo kuno, ndikaita sendarara ndinotomurota achiuya kwandiri achichema zvisingaiti. Dzimwe nguva ndinogona kungotaura ndega ndozotoita zvekubvunzwa nemunhu wandinenge ndiinaye kuti ko kwakanaka here. Handisi kuziva mukomanachi kuti ndodii, kubuda pachena ndinotya kusungwa. But hey, I am really stressed. I am even thinking of killing myself too. Please help me. Ndichange ndirimo mucomment section. Ndiyo yanga iri confession yavahanzvadzi vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello Nashi, please post for me as ID. Ini my story goes like this. Ndiri mukadzi wechidiki. I am not married hangu. I am here to tell my story why I am not married to anyone. Mumakore adarika awo I fell in love. Ndikadanana neumwe mukomana ndainge ndichitomuda ndakaperera chaiko. But mukomana uyu ndakazomuwanikidza akarara nebest friend yangu. Mukomana uyu aigaroda zvebonde pese pataionana, but inini ndairamba because I did not want to lose my virginity before marriage, and he chose to sleep with my friend. When I found out ndakatomborwara neBP zvekutoadmitwa chaiko. Pandakazopora I then told my uncle, hanzvadzi yaamai vangu, the whole story. He comforted me vachindinyaradza kusvika one day patakazoenda hedu out kunorohwa nemhepo senguva dzose. Takasvika tikapaka motikari yedu paquiet place tichinwa hedu madrinks. Mukutaura muya Sekuru vakangonditi you don't deserve kurwadziswa muzukuru wangu. Vachitaura kudaro vainge vachitondipuruzira zvidya zvangu. By that time my feelings became wild and uncontrollable. Handizivi kuti what exactly happened mumota imomo. Ndakazongoona ndava musvo apa ndainge ndaspoila maseats emotikari neblood, meaning kuti I had lost my virginity to my uncle. After that hapana akazotaura neumwe. Takazomirira kuti kunze kusvibe tigowana masvikiro ekumba cause ndainge ndatozara blood. Takaenda kumba and nobody noticed anything. Then after 3 days Sekuru vakazondibvunza kuti ko muzukuru you were still a virgin. Ndikati yes. Kubva ipapo he started showing me some love nekundiitira mafavors mazhinji. Takaramba taakungorara tose and we had an agreement kuti hapasina achanyenga oro kunyengwa outside. We did as we had agreed. He did everything for me. Zvinongoitwa nevanhu vari murudo. Life yainge ichitonakidza kusvika tazoblesswa with a baby boy. Kumba ndakangovaudza kuti baba vemwana dumped me. My parents vakamboda kupenga but my uncle defended me zvekuti my parents vakangosvika pakunzwisisa. Now mwana wedu atova ne8 years. Isu tichingori murudo yedu and we are enjoying love yedu iri secret isina kuchitana mukati. But ndinongofunga kuti ko amai vangu vakazoziva kuti muzukuru wavo ndakamupiwa nemutevedzani wavo vachatii. But kutaura chokwadi changu vanotuka henyu. But inini I am happy in my life and Sekuru ndinotovada zvekudaro ivo vachitondidawo zvekudaro. Ndiyo yanga iri confession ya Haidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukomanashi, please post for me as Haidi. Ini my story goes like this. Ini I am a lady ane 32 years. I am married but zvembereko zvakaramba hazvo saka handina mwana mukugara kwangu. Nyaya yangu ndeiyi. Ini nemurume wangu tiri vanhu vane mabusinesses but tine mushonga wakaipisisa zvisingaiti. Every year kunototi kufe munhu mumhuri. It's either from my husband's family or my family because
because takanobata tose tiri pamwe chete. So far kuside kwangu I killed mwana wesister yangu akangodzvinywa anga ava ne6 years ndokubva afa. From my husband's side so far kwafa vanhu 4. Vanhu ava vanofa vachita maaccident, vamwe kungonzwa musoro ndiyo zii. Mwana wesister yangu uyu kufa kwaakaita takabva taenda kun'anga achibva aitwa chikwambo, ndiye ari kutishandira kuti tikwanise kuwana mari, but I'm feeling very guilty because my sister hapana kana chaanotombotifungira kuti ndini ndakauraya mwana wake. Patori netime dzekuti kana tikanyanya kuita mari mubusiness redu anototaura mwana uyu kuti ini ndaneta, ndiri kunyanya kushanda too much. Zvinhu zvedu hazvisati hazvo zvatanga kutinetsa, but moyo wangu uri kurwadziwa nezvatiri kuita, killing innocent souls in the name of money. Please notify me when you have posted. Ndiyo yanga iri confession yavahanzvadzi vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadii mukoma Nashi boy, post for me mugroup nenhau yekuti ndanetsekana nekufunga munhu asingandidi. Ndazama zvose kuti tiwirirane asi zviri kuramba. Ndinogara ndichingomufunga, dzimwe nguva ndinotomurota chaiko. Ndakasanganawo neumwe musikana paborder from Zimbabwe to South Africa. Zvakaitika ndezvekudai, bhazi rataiva tiinaro rakasungwa nekuti raiva riine vanhu vainge vasina mapassport. Bhazi iri rinonzi Mulaudzi. It was 14 February 2020. Kwaiva kuma 8 p.m. Takasungirwa ku South African side tikadzoswa ku Zim side. Takarara pacharge office yepa Bait Bridge. Zita rake ainzi Tanyaradzwa Primo Mubaiwa anobva kwaMutare. Anga ava makuseni 15 February 2020 akandipa maloose biscuits nemiranda zvekuti ainge andifarirawo. Later akabva akumbira foni yangu kuti akwanise kufonera amai guru vake kwaMutare vakwanise kumutumira mari yekudzoka since ainge abhadharirwa pay forward, ende varidzi vebhazi rataiva tiinaro vainge vavharirwa, vamwe vainge vatotiza, so tainge tisisina plan. Ave manheru past 6 p.m. ndakazomunzwirawo tsitsi ndikamubhadharira 600 from border to South Africa. Takabva taita ushamwari. Ini ndaenda ku Groblersdale Limpopo, ndaifanira kuburukira ku Polokwane ndozohaika dzemabohou. Akandikumbira kuti ndizomusiya ku Bosman anosangana naamai vake vaigara ku Mamelodi Mahube. Ndakaita sekudaro tikanosangana naamai vake. After that takazoramba tiri mafriends until April 24, 2020 akasarudza kundishanyira kwandaigara kunova kuLimpopo. Takagara tose for 4 days asi takatadza kukunda muyedzo. Paakadzokera muPretoria akasungwa sezvo ainge asina permit yekufambisa, yaiva time yelockdown. Akati ndinoda kudzoka undiroore. Takataura asi takatadza kunzwanana, then she blocked me. Takati tagara after 1 month muna June 2020 akati ndine nhumbu. Ndikati how can I believe that? Akabva andisendera pregnant result. Akati unofunga kuti ndinonyepa here? Akabva andibloka futi. Ndakagadzira new account yeWhatsApp, then iye akabva angonditi kana wondida uchazonditsvaka. Ndakataura naamai vake vakabva vati vachataura naye asi hapana kana chakafamba. Ndaingokumbira mafoni nekucreata manew account eFacebook and WhatsApp asi taingowirirana 2 or 3 days anobva atomuka akandibloka. Akazoti ava nemwana musikana zita rake akati anonzi iye Tatenda. It was 2021 13 January. Apa aiti akazvara mwana musi wa5. Ndakamukumbira mapics emwana but akaramba. Ndikati chuya ndikuroore tigare tose. Iye akabva ati handei kuZimbabwe. Nguva yacho inini ndaive ndisina kana mari neurongwa hwekuenda kuZimbabwe. Ndakazotaura nehama dzake kuti why achiramba nemapics emwana uye kugara neni. Vakabva vati haana mwana anotokunyepera. Then ndakamuudza, iye akabva atsamwa tikanetsana futi, asi moyo nepfungwa ndaingomuda uye ndaigara ndichingomurota. Akazoenda kuZimbabwe muna 2022, then akadzoka muna May. Ndakati huya shamwari tigare tose. Iye akabva ati kana uchindida huya unditore, asi airamba kundiudza kwaaigara. Aingoti kana wava mutown unondiudza. So inini ndakazoramwa, but nekuda munhu ndakaramba ndichingomunyengerera. Then 3 August ndakamuti shamwari kunoku ndine birthday musi wa4 huya. Iye akabva ati huya iwewe undione. Ndipo paakazondipa madirections ndikaenda kumba kwa amai vake. Ndakabva ndati kwaari chiuya tigare tose. Haana kuramba. Ndakaenda naye kumba kwa amai vangu ndikamuratidza hama dzangu. Akazoti todzoka akati ndinoda kumbonogadzirisa something kuZimbabwe, then ndobva ndadzoka uchindiroora. Handinazve kupikisana naye, but paakaenda kuZimbabwe it was 8 August 2020. Ndakataura naye 1 week tichiwirirana. Then after a week akabva ati shamwari iwewe chiregedza hako kutaura neni because inini
ini newe hatichatozivani. Musikana uyu ndinomuda zvisinei kuti ndini ndiri wrong kana kuti ndiye ari wrong, uye each and every day ndinogara ndichingomufunga kana kumurota. Please ndibatsireiwo kuti ndoitawo sei kuti andide oro ndisagara ndichimurota zvibve hazvo mupfungwa mangu. Help me because ndanetsekana since 24 April paakabva kumba kwangu until now haabudi mupfungwa mangu. Ndakambozama kuita move on but ndikangodanana nemusikana 1 month anogona kungomuka akatondibloka pasina kana kumbotukana. Namba dzake ndidzodzo idzo. Kune avo vanoda namba dzangu please munokwanisa kudzipiwa namukoma Nashi. So ID uyu abva asiya namba dzake akasiya zvekare namba dzemusikana wake. So panamba dzemusikana wake ati mukoma Nashi kana zvichiita please ipai ruzhinji rweZimbabwe rukwanise kuudza musikana uyu kuti please ndinokuda dzoka kani kwandiri. Hanzi kubva paya patakasangana paborder up until today handisi kukwanisa kuita move on. Ndabva ndafunga nziyo iya inoti ndiwe mbabvu yangu ndiwe zvovi yangu ndiwe. Vadiwa vateereri, awa ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.